Kana zimwe nyaya dzatinotonga pana pakana tatonga tikange tati isusu munhu anobhadhara mari kana akohwa. Kukuhwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage, tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunorima ndodzipi. Izvozvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu atogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera wawo, tinotumira zvikonzi. Kwe mwenye mwenye sonotu muna haruta za kubadara, kushaya, anufana kuwa grace period ya kati kutaa badara, tinozhuona shusesu. Kwe mwenye mwenye sonotu kusa badara, hake asano utsosu. Kwe mwenye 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 za kuya kudari, hiri nye kushikuza cheti. Hapana muna haruta msorope mtemu, no one above the law. Tufana kita tisika zoruzi ruwedu, rojitema chayo chayo mnoo shakanaka. Pane mwenye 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 mwenye. But wanenda tuma ndaka kamirira wanenda tuma panguva iyo ndiye arikutotonga ndiye mambo ipapo koko yoga ikatongwa zvako wakanyara kana iri mhosva ngopuwa zvako ngopuwa zvako tine mwenye yekuti imi munoenda kuzvinotaura nyaya zvikonzi unofanira zvichikonzi zvakutaura ainira kubata mwana kuti here pasina chipo wabadzara mari kuchikonzi chikonzi chinekenda kubata chakutocharge $200 chinowanei. Iwe ndiwa ruza, tarisa kuchaya no kurusa double kick. Muno vano zvinzwisa izvi. Tangu watarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurorwa nemana vadipi. Inyaya kuti mima na amai hamusudzisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai na baba kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroni. Kana wakaita chihurengo dei zvakuita uri mahureji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu wako unoita kuti uradzidze kuti uri muchi. Uri muroi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka. Achirarama ari mujeri mugaeni kuti unoti akugara zvenyu regai ndibokutaura pataitikura kumahumbwika mwaiti ndichazoita imbwa mwaiti ndichazoita dedi mwaichaita ndichaita pilot namanje mwai ndipilot shomwe namanje ndiani ndibaga mwe namanje ichi imbwa zvinooneka nemabatirei tiri kunzwisana unhu muridzi wavo ah zvakaipa tipe nyaya tione chop chop ndakafunga nyaya pazvinhu zvakasheiwa zvizvi. My boiling I'm sorry. I'm going to go. Give out another one. I'm here. Give you two nights to look at you.
ini pamsorisha. Imbo ni peo cream tu. Cream. Eh. Cream ni kuti. Ni ona ni bwana je kaka shani. Kwa kuti makulu ni ni nashimo makulu ni. Kuti ni nashimo kwa mata kwa kashi ana shuji ni mabuni. Pamsorisha ngami. Ini. Andisi warume wao ba. Ini ni toro mkazi kunge iwo takatoro na achinyoka. Ini ni pande katadzirana na achinyoka ndikashiya na zvinhu ndikashanda na achinyoka. Kana vachida zvinhu zvakashanda vano kwira rumwe ina sarumwe. Saka isusu tiri kuda kushiya zvinhu zvachinotindo zvedu tese takatanga tese pazvinhizvo zvavakapiwa yedu isati nechatakapiwa midziyo yechikadzi midziyo yechikadzi tichanangureka kuti ndeine ine ine yamurikuda Pakashewa masofa, pakashewa bench books, pakashewa sola, pakashewa nguo. Ndio pakashewa hizo TV aka. Saka hizo hapana kana chataka wana kana wani. Ini apana chandakasara nacho zvese zvakapwa muhwani apana kana even muhwani ndina ndina kana Kokana mchita mukachamuka sara nacho makashaya ini makapuwa Hatina kujandina makasara nemba no mabhani Ndina chuno makasara nemba nechi mabhani ne mabhani makasara makasara ndi Eka ndo zvakapo wakati imba ne mabhani Iwo kuti vazvita zvinezvo kurukudza kuti ava vadi dzitiri vako kuti varime zvinhu izvo zvakarima no zvinhu zvatikashanda isisi Ah Woko wana manje zvinhu zvese vatsara tsara tsina Kamu cete. Ayo,
Mesmo nem sua pai, pingou da gente.
Mazwe sino. Nene muri ya kumfuata. Kende.